Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndirimo murume anoitawo zvechiprofita, ndinewo kachechi kangu, but kachechi kangu hakasati kati kurei. Most of the times kana ndatofungawo kutoti ndinge ndichitorovawo mari inenge iine mumvuri, zvandinotoita ndezvekuti ndinotofamba neimwe friend yangu uyo atori nezichechi rake ririko kuSouth Africa. So mukomana patainge tichiri vana vadiki ndikangoti nyaya dzacho dzose ndo padzakatangira ipapo, because gogo vedu ivo vainge vachiita zvekurapa, vainge vari n'anga. Saka vakabva vazopa kamwe kanzvadzi kangu tsvimbo apa ndakabva ndazoboekana nazvo, because at that time ndainge ndabvawo mukutizirwa, saka ndainge ndichitarisira kuti ivo vainge vachazondipa masimba avo ehun'anga, so that ndinge ndichizokwanisawo kushanda ndichirapa uye zvekare ndichizowanawo mari. Saka vakabva vazopa tsvimbo yavo kune kamwe kanzvadzi kangu. Saka kubva ipapo ndainge ndava kutongozvidza kuti kana ndikawana mukana, chipo chacho sezvo iye ainge achirakidza kuti ainge asina basa nacho chekubatsira vanhu, ndainge ndichida kuti chipo chacho chinge chichizoya kwandiri. So mukomanashi ndo pandakabva ndazotanga kuwirirana neumwe mufesi wangu. Takati tawirirana kudaro, mufesi wangu uyu manje iye ainge achipota achiti kana akaenda kuSouth Africa then aibva azodzoka. Sometimes aitodzoka even after 2 weeks. Paaidzoka kani aidzoka aine mari, uye zvekare ainge akatenga zikustendi rake muno muHarare. So mukoma ndakabva ndazotaura naye akabva azondiudza kuti iye uko kuSouth Africa ainge aine rimwe zichechi rake zvekare nemamwe masangano ake 10. Saka aipota achipiwa mari, uye zvekare zvaaiita ndezvekuti aienda mudzimba dzevanhu then achinobatsira vanhu. At that time ainge asati andiudza kuti zvaainge achiita like kwainge kusiri kungobatsira vanhu chete, but ainge achitoitirawo vamwe vanhu mhiko dzekuti vange vachizosangana nematambudziko akasiyana siyana mumamarriages avo, kana kuti pamba pavo, zvekuti panenge pava kungoonekwa zvikwambo nei kana kuti dzimwe kitsi dzinenge dzisinganzwisisiki. So iye manje ndiye anenge achikonzeresa zvose izvozvo. So akabva azondiudza kuti ipapo ainge abva mukupiwa mamwe mazikumari neumwewo mukadzi ainge ari muSouth African uyo ainge achida kudanana nemurungu wake, saka akamubhadhara mari yakawanda. Ndo imwe mari yainge akatotenga matiles ainge achida kuti ange achizoisa pamba pake. Neniwo ndakabva ndatoti zvainge zviri nani kuti murume uyo ange achindibatsira. So akabva azoenda neni kuMozambique. Takati taenda kuMozambique kuya ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonzwa kuti hanzvadzi yangu iyo yainge ichida kuti ndinge ndichiitengera chii. Saka mari yacho yandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoishandisa, mari iyoyo ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizorara ndakaisa pasi pemubhedha mushure mekunge ndataura nehanzvadzi yangu. Saka ndakabva ndazotaura nehanzvadzi yangu ndikabva ndati zvaunoona mwana wamai, ndikufanira kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa, saka urikuda kuti kana ndozobva kuSouth Africa ndinge ndichizokuvigira chii. Saka akabva azonditi ainge achida tracksuit uye zvekare nemawinter boots. So ndikabva ndati iri bho mwana amai. Ndakabva ndazoenda kuSouth Africa nefriend yangu uya, ndikatoona basa rose iro raainge achibata, ndikatoona kutoti yazvishuwa murume uyu ainge ari kurova mari, noti zviya zvemajokes but zvekutorevesa. Mukomanashi takashanda nemurume uya akabva azondipa mari yainge ichikwana iyo kuita 8,000. ndikabva ndaona kuti that was good money. Within 2 weeks sure munhu obva watopiwa 8,000. ndikabva ndatoona kutoti murume uyu ndaifanira kuti ndinge ndichingoramba ndakaita soma naye. So mukoma ndakabva ndazoendeswa naye kumall, tikabva tazonotenga zvatakatenga including mawinter boots aya, then tikabva tazodzoka kuno kuZim. Mawinter boots awa mukoma takatomboenda tikatombonomasiya muninga, ndokubva tamasiya kuya then tikabva tazonomatora. Inini ndikabva ndazoenda ndikabva ndazonopa hanzvadzi yangu. Saka hanzvadzi yangu uyu mushure mekunge ndamupa tracksuit nemawinter boots aya akabva anditi munoziva mukoma, right now I am someone that is married. Saka murume wangu anogara achingondibvunza kuti zvino tsvimbo iyi tichagara nayo muno kusvika rini. Tsvimbo iyo yainge ichishandiswa nagogo vangu pavainge vachiri vapenyu vachiita zveun'anga hwavo. Ndakabva ndatofara ndikabva ndati hunza kuno, ndokubva ndazoitora tsvimbo iyaya. Nanhasi uno mukoma ndiyo yandinoshandisa, zvekuti vanhu vazhinji vanotoshamisika
kuti ko murume uyu iye zvaari muprofita ko ingawani zvaanoshandisa tsvimbo idzo dzinozivikanwa kuti dzinoshandiswa nen'anga. So mukomanashi ndokutorerawo kwandakaita kanzvadzi kangu zvipo izvo zvainge zvichinzi zvainge zviri paari. Zvino zvava kuitika mukomanashi ndezvekuti hanzvadzi yangu iyi kuti ndingoramba ndakamutsikirira ndichishandisa zvipo zvake, ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiita bonde naye. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinondirwadza. Ndine mimwe mishonga iyo yandakapiwa, but mishonga iyi ndakazoipiwa neimwe n'anga asi muno muzimu. Ndakati ndaenda kuya ndikabva ndataura nyaya yangu, ndikabva ndaiudza kuti urombwa hwangu hwainge huri pastage papi, uye ndainge ndisati ndagadzirira kuti ndinge ndichikwanisa kudzokera kuMozambique because kwainge kuine zvakati wandei zvibinge zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kunoripirako kuMozambique kuya. Saka ndainge ndisingakwanise kuti ndinge ndichienda ikoko ndisati ndava nemari. Saka ndainge ndichida kuti sekuru vaya vainge vachizondibatsira. Saka vakabva vazondipa umwe mushonga, vakabva vanditi mushonga uyu zvaunoona muzukuru pose apo paunenge uchienda kunoshanyira hanzvadzi yako, sezvo iwe wakanzi unofanira kuti unge uchizopota uchisika bonde nehanzvadzi yako. Saka iwewo unofanira kuti pose paunenge waenda kunomuona then unofanira kuti unge uchizozora mushonga uyu. Unouzora mushonga uyu pasikarudzi yako. Vakabva vati wakachecheudzwa here muzukuru? Ndikabva ndati kwete bodo, handina. Vakabva vanditi sezvo iwewo usina kuchecheudzwa, zvaunofanira kuti unge uchiita ndezvekudai. Unofanira kuti unge uchitora mushonga wacho obva wauzora pamusoro wesikarudzi yako zvekare nesikarudzi yose. Then kana wapedza kudaro unofanira kuti unge uchiuzora zvekare mushonga iwoyo, asi unotanga nesikarudzi yako then wobva wazochipedzisira kumeso kwako usati wazosangana nehanzvadzi yako. So mukoma zvandinoita ndezvekuti pagore izvi ndinokwanisa kuzviita 3 kana kuti 4 times, uye ndakabva ndaita lucky kuti tsano vangu ivo vanoshanda samahobo. Saka most of the times tsano vangu ava ivo vanenge vari panight shift, apo pandinosarudza kuti ndinge ndichishanyira hanzvadzi yangu ndinotoenda kuya mukoma. Ende kana ndaendako ivo tsano havana kana chavanotombofungidzira kuti shuwa tsano vangasara vachizorara nemukadzi wangu. Ndisati ndasvika pamba pavo ndinowanzokutsauka ndobva ndazopinda mune chimwe chitondo ndichita sekunge munhu anenge achida kuzvibatsira, then ndobva ndazotora mushonga wangu uya ndobva ndatanga ndazvizodza pasikarudzi yangu. Ndinoti kana ndapedza kudaro then ndinobva ndazotanga manje kuzvizora face kwangu. Ndinongoti ndichingosvika ndinobva ndatoona kutoti kunyangwe iyo hanzvadzi yangu kamutarisiro kacho kainenge yava kundiita it will be very different. Ndobva ndatosika bonde paya nehanzvadzi yangu. Ndinozoti kana ndapedza kudaro ndinofanira kuti ndinge ndichizodzoka kumba ndobva ndazosuka sikarudzi yangu. Saka ndine imwe mbiya iyo yandinoshandisa kusowe kwangu. Saka mbiya iyoyo ndiyo yandinoshandisa zvekare pandinenge ndichisuka sikarudzi yangu, because kwandinobva uko ndinobva ndisina kugeza netsvina yangu iyoyo, then ndobva ndazotanga kuzozvisuka. Then mvura iya ndinozoti paya kana ndazoenda kuchechi ndo yandinozoishandisa pakuyeresa vanhu iyoyo, kana kuti dzimwe nguva kana kuri kunzi kunenge kuine gungano vanhu vachinzi vanenge vachiuya vakawanda, zvandinoita ndinoti kana ndazvisuka kudaro ndinobva ndazotora mvura iyaya ndobva ndazozadza zvekare mvura mubhaketi ndobva ndazozanganisa nemvura iya yandinenge ndashandisa kuzvisuka sikarudzi yangu, ndo yandinobva ndazoshandisa zvekare the following Sunday. Saka aka ndokamuraramiro kacho ikako kandiri kuitawo mukomanashi. Ende kudya here, kudya tiri kudya like mwedzi yadarika iyo mukoma tainge titori kuSouth Africa. Takaenda kuSouth Africa for about a week tiriko kuSouth Africa because shamwari yangu uyu iye ainge akasosiya akacherera mimwe mishonga yake pamba peumwe mudhara. Saka mudhara uyu iye anotoshanda muhurumende, saka mudhara uyu ane mari dzake. Saka ainge akaicherera mishonga yacho iyoyo a number of years ago. Saka zvaainge oita ndezvekuti aiti pano nepapo aipota achienda achinoona kuti mishonga iyaya ichiripo here. Saka chikazoti choputika pamba ipapo chainge choherereka, painge pachionekwa zvipoko uye zvekare nezvimwe zvikitsi zveblack zvainge zvomunetsa mudhara uya. Ndokubva achizotanga manje kuzoshorwa nevana vake, vana vake vachiti mudhara iwe wakaromba uchirombera basa rako iri rekushanda mugovernment. So mukoma iye akabva achizotaura manje nemurume uyu wandinoshanda naye. Saka vakabva vazowirirana, iye mufesi uyu akabva azoti ainge achida at least 40,000 kuitira kuti ange achibvisa zvinhu izvozvo, mishonga yakachererwapo pamba pake mudhara uyu. So takabva tazoenda kuSouth Africa kuya tichitogara pamba pake mudhara uyu tichidya tichinwa tichiita sei mukoma, then
ndokubva tazoita basa redu tikabva tazofukunura imwe nyanga. Takati tafukunura nyanga iya uye zvekare nedehenya remunhu, but handizivi kuti ipapo shamwari yangu yakazvifambisawo sei. Ndokubva tazorakidza mudhara uya tikabva tati handiti unozviona kuti basa tashanda here, tabata basa apa. Saka ndipo apo paakabva azowedzera 5,000 pamari iyo yavainge vakawirirana, because uyu mufesi ainge akati vainge vakawirirana 35,000 but ndokubva pachizobuda iri 40,000. Apa matraveling cost, mari dzatainge takashandisa tichibva kuZim tichienda kuSouth Africa, mari iyoyo takaidzorerwa zvekare nemari yekuti tinge tichizobvako kuSouth Africa. Takazotora zvekutodzoka nendege mukomanashi tikabva tadzoka kuno kuHarare, ndikabva ndatopiwawo kamari kangu. Saka ndo mashandiro awo atiri kuita inini neshamwari yangu kuno zvekare kuZim nekuSouth Africa zvekare. Mari tiri kuita kurova iye yavanoti my God is blessing me madouble. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba avo. Hanzi my God is blessing me madouble. Zvakangoma hazvo vedwe, hanzi kuZim nekuSouth Africa tiri kurepresenta. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndiri mukadzi ndine 21 years. Nyaya yangu yakamira so, ndakaroorwa but habi akazoshaya, tatova ne1.5 year taroorana, akandisiya nemwana. So patova negore kubva zvaakashaya. Vana sekuru hama dzake vanogara kudhuze nekumba kwedu vanga vachingonditi makoti tinokuda. Izvozvizvi munin'ina wavo mudiki haasati aroora hake, but yei ari kungogara achiuya kumba achingonditi iye anondida. Zvinoita here kuti ndinge ndichidanana nasekuru? Please ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Ini ndava kunzwa sekunge sekuru ava ndinovada, but ndinotya kuti zvino hama dzinozoti kudii. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndinodawo kureurura kuti murume wangu iye ainge achishusha uye zvekare ainge achirova. So rimwe zuva ndokubva ndafunga zano paakangonditi mbama ini zipi pasi kwava kubva ndaita zviya zvekufemera kure. Akaedza kundimutsa zvikabva zvaramba, akabva andidira mvura, ndikabva ndangoramba. Ndakazosiririswa vana vava kuchema kuti dedi mauraya mama. Ndichibva ndazoti almost after an hour ndokubva ndazotanga kufema semunhu ari kupera mweya. Achibva atanga kuchema, ndikabva ndatanga kuchema paya. Kwava kutanga kutaura saamai vangu, ndichita sekunge munhu ari kubudirwa zvangu. Apa amai vangu vakafa ndichiti unogara uchindishungurudza. Apa ndini ndainge ndotaura mukoma, ndainge ndichiti iwe uri kugara uchishungurudza mwana wangu uchimurova. Ndikabva ndaona murume wangu ava kutanga kuombera achita sekunge ainge achitaura zvake nemudzimu waamai vangu, izvo ndainge ndiri ini. Saka ndakabva ndati iko zvinozvi ndauya pano manje ndauya, ndikuda kuti ndinge ndichizopedzerana newe, ndikuda kuti mwana wangu uyu unge uchimuripira. Ndokubva ndataura mari yandainge ndichida, ndikabva ndazoti ende ndikuda kuti unge uchizosiyana nezvose izvo zvaunoita zvekushungurudza mwana wangu, otherwise chipoko changu chichadhila newe iwe unogara uchingoshungurudza mwana wangu. Pamukomanashi ndichitaura ndainge ndakaita kuburitsa ziso kudai. Apa murume wangu ainge ongobvunda nevana mukoma vainge vongochema nezvose izvo zvandainge ndichiita, because ndainge ndichiita kukuma kuita kunge bhuru chairo. Ndo zvandakaita izvi mukomanashi. Murume ndokubva azondiripa zvake. Kubva musi iwoyo kusvika pari zvino anongoti kana kunyange akatsamwa anotosarudza kuti ange achibuda obva atoenda zvake kusunuka. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndo planiwo iyo yandakaita mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndanyanyisa kuramba ndichingorohwa nemurume. Zvakangoma hazvo vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera.
Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini nemudzimai wangu kumba uku hakusisina kuwirirana, but pandakaita zvinhu izvi iye mudzimai wangu ainge akati zviri bolded, munokwanisa kuzviita. Saka ndakabva ndazopiwa mhiko dzekuti mudzimai wangu handifanire kuti ndinge ndichizorara naye pose pandinenge ndichinzwa kuda. Like pagore takangopikirwa kunzi tinofanira kungoti tinge tichingorara tose at least only once. Apa panguva yacho iyoyo patinorara tose iye anenge atori kumazuva kwake. Saka iye manje ava kugara achingokomplaina because naiyewo ane mushonga uyo wakatemererwa paari wekuti kana akangogara kuti akangozama kuti ange achingoita bonde nemunhurume anobva atofirapo pasport. Saka ava kupopota everyday mumba hamusisina kana peace, anogara achingopopota achingoti naiwe tadii tadzokera tanodzorera mishonga. Zvino ndinobva ndati tarira uone kuti tinogara muzimanshoni rakaita sei, tarira uone kuti tine motikari dzakawanda sei. Saka iwe unofungidzira kuti inini ndingadzokera kuti ndinge ndichidzokera muhuruva munhamo vanhu vainge vachigara mumukuku, iko zvino zvitava kugara muestate. Saka iye anobva atanga kuchema achiti zvinoshandeiko kuti ndinzi ndinogara muestate but ndichishuvirawo kusika bonde nemurume wangu. Saka mukoma ndo hondo uye zvekare nebongozvozvo iro ririko kumba kwangu. Handichazivi kuti ndoita sei. Zvandava kutoita zvaizvezvi mukoma, ndinotorara ndakatopfeka jini ndichiitira kuti iye mudzimai wangu asazongokaruka azongoya pamusoro pangu akaita bonde neni, nekuti takaudzwa kuti kana tikangogara tanyengerana kana tikaita saizvozvo zvekuti tinge tichingoita bonde, because iye akangonditi aiwa munongozama chete kungoisa musoro then tobva tatongoita bo. But mukomanashi takaudzwa kuti the consequences of us doing that it can mean sudden death for me and my wife. Iye manje ari kuti haachakwanise, hanzi handichakwanise, please ndikukumbirawo kuti unge uchingodzokera neni then iwe usara hako nemari dzako, inini hangu it is far much better kuti ndinge ndichizova murombo than kuti ndinge ndichirarama ndichipika jeri like this. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section.